budget image karton munkwanira beats bitch kuda kutoseviswa sesari kuda kuchuswa kaita zvokutamba unorara usina kuguta the solution. Pfungwa dzangu nemakotsi tenga zvinodhaka uchiguka rufu slowly ndakagara pandakagadzikwa handina kubvuta ndakasarudzwa ndine zotso ndine mondo ndakakumura ndakanzwa izwi richiri charamba zvipisa I receive, ngari baba I receive. Vaiti pisa, baba vaiti pisa. mayutsa kufira mumalebo nemayega yega pasi padimedza hanzi dzakaguga guga rinopedza shungu dzakapera mayutsa achiperera kubest nemajazzband nombogaya maybe mwari vane ugara baby usina skiri rinongotorwa zvagara vamwe vari kuchita vamwe vari kutendeka vamwe vakatorara vamwe vari kubereka mastritsi makatozara nyoka dzinotoyevedza dzidzi dzinotoyeredza zvinokuendesa kufu isusu takatyora mabhanditi tikabva tasiya tavaudza zviti tikati Katarina tamba, Nenji ya tamba, Simimi no maiwa. Man to man, back with the man to man. Yes, she lied to me. Now I show you me. Man to man, back with the man to man. Of course she lied to me. Now I show you me. Chemazaka kumba todzokera rini Zikama ndiri muno anoya maini Kumukoma kamva vakazvinzwa havazondirovere nemubhata kana mpini Zvawakutaura izvi zvakwana papi Handi maiva Itaideraira asaindani Itai with my guys angasadaidza mili Panguva dzekuperform Timbomira zvekuteya ngoma Timbosiya zvekushare show makesh Tinosheka dzikadai Imiterai amai Kiti ntobondwa ikabereka masai Mbirombiro dzokubroka kuperera mufechai Saka usapaisa mugu Iko zvinoda kuunganidza pfumasha kumba kwenyu nakunzi mokwasha wakandida ndiri step father ndisina chagwa uchiramba vane mapimasha wayo handisi kuzvibhiliva kuti ndini uri too much ndaifunga kuti ndiwinini nengotipa baby rako rarorwa ndati baby rako rarorwa munhu wako atorwa baby rako rarorwa ndati baby rako rarorwa munhu wako atorwa zvemaroro squad akatonyorwa chipost Azvireve rudo
handina, azvireve rudo handina.